Mwari ndi Mwari wakanaka. Regai ndinamate. Father, we thank you for such a time to minister your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. John 4, John 4, from verse 7. A woman came from Samaria and she came to draw water. And Jesus said to her, for his disciples were gone away into the city to buy food. The Samaritan woman said to him, "How is it that you, a Jew, ask for a drink from me, a woman of Samaria? For Jews have no dealings with Samaritans." Jesus answered her, "If you knew the gift of God, and who is he that is saying to you, 'Give me a drink,' you would have asked him. He would have given you the living waters." The woman said to him, "Sir, you have nothing to draw water from this well, it is deep. Where will you get the living waters? Are you greater than our father Jacob? He gave us the well so we can drink, his sons and his livestock." And Jesus said to her, "Everyone who drinks this water will be thirsty again. But whoever drinks the water that I'll give him will never be thirsty." Mwari vakudzwe nekuda kweshoko ravo. Chada nditaure pamusoro pemvura mbiri, the living waters and the natural waters. Jesu akauya ndokundogara patsime, ari rimwe tsime rabva kudenga kuzosorovha nyota ine vanhu, ine humankind. So mukadzi weSamaria auyawo kuzochera mvura, but nekuda kwekuti haana meso emweya kuona uye nekuziva kuti uyu ndiani, waida kutopfuurira mberi kuti achere mvura mutsime raakajaira rababa vake Jacob. Jesu ndokubva ati kwaari, "Ndipowo mvura." Mukadzi ndokuramba achiti Samaritans and Jews, kana kuti maSamaria nemaJudha, haadyidzane. Ndoda kuti ubate chinhu chinokukasika. Haasiriye akagadza mutemo iwowo wekuti maSamaria nemaJudha asawirirane kana kudyidzana. She was just born musystem ine kutaura ikoko. Mukadzi uyu, she is a victim of a system yaakaberekwa ari mairi. Nhau dzekunamata Mwari dzinodai so. Isu tine kumhuri dzatakaberekwa, zvichida tine vabereki vaenda kuchechi dzavaienda, vane zvavakatirera vachitiudza zvakabva pacommon sense yanga isiri revelation or the mind of God, zvavakaita, zvavakaongorora, zvavakaberekwawo futi naivo vari mazviri. For example, indakakura mutsika dzevanhu dzaitaura dzichinongedzera machechi, yakati haina mate, yakati haisiriasi, ava vazive Mwari havazodii. Haisi research yakaitwa neMweya Mutsvene akareveala kune munhu kuti yenyu iri right, idzi hadzisi right. Maonero akaitwa nemumwe maringe zvaatenda iye zvisina kutendwa nemumwe, ndokubva apasa his own or her own judgment. Ini ndakakura ndichitoudzwa kunzi Roma haisi serious, Anglican haina mati, dzakati hadzina mati. Vabereki vangu havanonge vanamata, ndokubva vaudzwa naMwari izvozvo. Vakakurawo mutsika nemasystems aitaura sekudaro. Saka panotodawo kuti munhu achirumurwa manje kubva papublic opinion. Ndandiri kuparidza pamusoro pethe mystery of the two waters. Mvura yekutanga etsime raJacob ine mitemo yekuti maSamaria nemaJudha haadyidzane. Kana maSamaria akanamata, kana maJudha akanamata, but vane mutemo wokuti kune type yatisingawirirane nayo. Yet the true living waters, anova Mweya Mutsvene, kana ari mauri, anominister chinonzi love. Vanhu vanoita madifferences sevanhu pane zvimwe zvinhu zvinobatika nekutaurika, but pane chinhu chinofanirwa kuvabatanidza chimwe chete. Ani nani unotenda muna Kristu Jesu unoponeswa. What makes us a family is the blood of Jesus. Ropa rinoita kuti munhu ave muukama kana kuti mufamily. Character haikuqualifyise kufamily kana kukudisqualifyisa kufamily. Ndo challenge yakaitwa naprodigal son. Paakararama upenyu hunonyangadza, akazidisqualifya pasonship, akadzoka achiti, "Baba, musanditore semwana." Aifungidzira kuti unhu hwandaita, am no longer worthy. Yet chakaita kuti uve mwana hakusi kugona kana kutadza, But inhau yeropa yekuti una baba vakakubereka. So when people don't understand the mystery of the blood, divisions will always be everywhere. Zvikoro, rega ndidzoke munatural term. Zvikoro zvinotendera kuti mauniform asiyane, mabuildings anogona kusiyana mavakirwo, kana mamasports kune zvimwe zvikoro ariko, kune kumwe hakuna. Chavasina kusiyanisa isyllabus. O level yekuMuzarabani ndo O level yepaEaglesvale. Hakuna paanoronga kuti ava vakaomerwa stereki, vapei maths dziri nani, kunoku kutonazi vari kuwana, saka vapei zvakaoma. The board yeeducation kana ikati uniform ngaisiyane, munobatirana pasyllabus, pa O level yacho, which is the same with the word of God. Mauniform anogona kuvako, mazita anogona kuvako, but one thing that makes us a family is the word of God, and the word of God is God himself, and the word of God is Jesus. In the beginning was the Word, the Word was with God, and the Word became flesh and he dwelt among us. Kureva kuti vanhu vakasaziva the mystery of the blood will always be in divisions. Unoziva here kuti Mwari chaiye, Mwari pachake, haapinde chechi? Mwari anopinda vanhu. Bhaibheri rinoti miviri yedu itemberi yaJehovha. Mwari pachake haaite zvemachechi, asi kuti machechi anoita zvaMwari. Iye kana achideala nevanhu on the ground, anodeala neyatinoti kingdom. Our God, our Father, runs a kingdom, not a ministry or a church. Chaunza ministry or church madifferences pakuona, pakuziva, nezvimwe zvinogona kusafarirwa nekufarirwa nevamwe in different places. Vanhu, whether vanonamata, vanamate, vane zvavasingawirirani in natural terms. Kune vasingadye nyama, kogoita vanodya nyama. Kwete kuti ndezvekunamata, aiwa, ndosarudzo yavakaita netsika dzavo nekunyika kwavanobva. But vese ivavo vakaberekwa patsva, vakatenda muna Kristu Jesu, vanofanirwa kuziva kuti the natural water yakasiyana nethe spiritual. Saka Jesu wauya patsime ari iye mvura mhenyu, the living waters, but asvikogara patsime pari kunwiwa mvura, the natural waters. So mukadzi ari kuti, "Aiwa, isu hazviiti kuti ndikupeiwo chirongo, nokuti maSamaria nemaJudha hadyidzane." Kwake hakusi kuti anonyima stereki, inhau yekuti aberekwa musystem yakonzera kuti agonewo kunyima, nokuti haasiri akazvitaura, itsika yagara iriko. But iye waifanira kusvika paanokura, osvika paanonamata nekutsvakawo pfungwa yaMwari yekuziva kuti vabereki nyange vakazvitaura, ndizvo here kana kuti ndo zvavaifunga. Saka pane pamwe pekuti tinogona kufamba neopinion yaleader, with respect to the leaders, but iri error. But nekuda kwekuti ndo zvatakangotendawo, hatichagona kurumurwa kubva paerror, we make it a doctrine. And I'll give an example. Varume vakauya kuna Jesu vakati, "Jesu, unotitendera kuramba vakadzi." Mose anoti Jesu, "Mozisi wakatitendera kuramba vakadzi." During the time of Moses, vanhu vainyora madivorce certificate voramba vakadzi. So vakaenda kuna Jesu nenyau yedivorce. Jesu ndokubva ati, "Hazvina kudaro kubva pakutanga. Chabatanidzwa nababa hakuna unopatsanura. Saka Moze aizviitirei?" Jesu ndokubva ati, "Nokuti Moze wakaona kuoma kwemwoyo yenyu, ndokubva akupai mutemo iwoyo." Kureva kuti yanga iri observation yaMoses, yanga isiri revelation of God. So pane nguva yekuti you are leading people, uri munhu unofunga, unoona, une observation yaunoita, une zvinhu zvaunoita research on the ground, then you pass it as a law. But vauri kuita pass that law, they must also submit and vasiye vaine room to research further. Nhamo irimo mukunamata ndeyekuti tine vanhu vakanzi, "Ukagumira pandiri, ndo pane kunamata kwese." Nyange wanzwa inini ndichishumira, you have a room to continue to listen from others and to research and to pray as well. Handisi last bus stop yepreaching, never, and there will never be a man achava iye the only preacher with the all revelations of the things of the kingdom. That one is an error. Hakuna akadaro. Ukatomuwana akadaro, isign yekuti haazive zvandiri kutaura izvi, kuti hazviite. Sei zvichidaro? Mwari pachake is so big, ndiye wazuro, nhasi namangwana. Kune zvinhu, hama dzangu, zvinotaurwa maringe nhasi zvinoda improvement neunderstanding iri better kana wapinda muna tomorrow. I'll give you an example. Zvanga zvakanaka kuti leader weimwe chechi ati yedu chechi haione TV. Why? During those days, television channel yaitwa owned nestate, vachibroadcastwa zvavanoda, kwete zvatinoda isu. Taitozomanikidzirwa kuda zvavanoda. But in our times today, you can have a license and own a television channel and preach the gospel 24 hours. Saka kana kune akamboti hatione TV, anga akataura zvaiva right, kwete kuti zviri right. Today things have changed, panodawo futi kuadjustwa, nokuti chakaita kuti ati yedu haione, aiti iri kukonzera vana kuita misikanzwa neutsotsi. Pane zviri kubuda paTV zviri kukanganisa vana, which means anotenda kuti TV inoinfluensa munhu. So kana kwani machannels egospel 24 hours, the same television can do the same work to influence people for the positive. So ipapapa uende kune mukuru wechechi kuti maitibatirira kuti rambidza TV, unoti manga makagona, but hamuoni here kuti mazuva ano vhangeri riri kurohwa paTV? Tinopona. Kana TV yaikonzera kupanduka, mazuva ano inokonzera futi kutendeuka, nokuti Kristu ari kuparidzwa, which means taane church yakapiwa a room yekuti we learn from our leaders, but we are also going to become leaders for tomorrow. Hazvigumire kwandiri. Mwari unomutsa vamwe vanhu, unouya nechimwe chizaruko. For example, kune zvirwere zvaivako zvanga zvisiko kare, zvaako nhasi. So kune karamiro kaitwa kare nelifestyle yekudhara yekuti ukada kuita nhasi iri wrong. Pane need yeimprovement. Tsime raJacob rakagara mukadzi weSamaria rine challenge yekuti kana yanguva yekupisa, water table inodzika. Vanhu vanogona kusafa kushaya mvura ivo vakachererwa tsime naJacob nekuda kweseason. Saka Jesu paari kuti ndauya inini mvura mhenyu, ari kuti have brought something chisingaaffectwe nemaseasons. I've brought another dimension of a well yekuti hakuna munhu anogona kuita tamper round netsime iro, nokuti nzwa, pakaita tsime musociety rekuti vanhu vanoenda kwariri vachinwa mvura, pakasvika nhubu ikakanda poison, musha wese unofa. So tsime raJacob ranga rine challenge yekuti it can be polluted by enemies. Saka Jesu paari kuti have brought the living waters now, ari kuti ndaunza imwe dimension yefavor, yeblessing isina ana anopolluta. Why? Nokuti kana ndakupa tsime, chinova chitubu mauri, kwete pauri, kwete paside pako, but in you. Let me go deeper this way. So mvura mhenyu iri kunzi kana ndakupa mvura mhenyu, haunzwe nyota zvakare. Ipa ndopana nditsokotodze unyatsopanzwa. Jesu haasi kuunza mvura inopedza nyota. That's why ati yandiri kukupai haunzwe nyota zvakare, kureva kuti haipedze nyota, inopedza chinoita kuti unzwe nyota, nokuti the natural water ukainzwa, nyota inopera, but haipedze chinoita kuti mangwana unzwe imwe. So difference, the mystery of the two waters ndeyekuti the natural well raJacob, ukanwa mvura yacho, shuwa nyota inopera, but hazvipedze kakuzoda imwe. Saka Jesu ari kuti inini yandiinayo manje haipedze nyota. Iwa yandiri kukupa izvezvi inoita kuti uregere kutozonzwa nyota yacho. What's this kind of water yaari kutaura nezvayo? He is talking about the Holy Spirit who can change you from within. Ndiri kuti kudii? Unoziva here kuti Mweya Mutsvene kana akurarama mauri, anonobata area dzacho dzaikupa kufunga nekuda zvakaipa, odzigadzirisa? But ukashaya Mweya Mutsvene, ukangova newarning, ukangova neyambiro, warning haisi empowerment, chiziviso. Mazuva atainwa tiri kubhawa, kumadziro kwebhawa kwaitonamirwa maposter akanzi "Be faithful to one partner." Indakabata two. Hakuna ikurova. Kana ukaverenga ukaignowa hausungwe. Why? Iwarning. Warning haisi empowerment. So ushumiri hwekare, the natural orders, vanhu vainzi usaite zvakati, usaite zvakati, usaite zvakati, usaite zvakati. Ushumiri hwaKristu, the New Testament, taakuudzwa zvekuita. Gamuchira Jesu ave Ishe uye muponesi weupenyu hwako, nokuti iye kana amauri ndiye anokontrola. Old Testament usina Jesu waizvitraya wega. New Testament yakadai ndikupembedza rusoro pachena, yakafanana nemunhu ari kuweka same maths yekuOld Testament, but aitirwa favor yekupiwa calculator. Pauri kupiwa calculator, answer inofanirwa kungova iri right, whether une calculator kana kuti hauna. But calculator inobatsirei? Hausiriwo waakufunga ukireka musoro, unongopancha madigits. Iyo ndo basa rayo, kufunga nekuweka kusvika yakupa answer. So Jesus to the church is like a calculator. Problem yecalculator i1, haikuwekere, unoweka pacalculator. Saka shoko richiti, "Work out your own salvation with fear and trembling." Amene pana ari kundinzwa? Amen. Osambandamuzwa chiti asi andikagamuchira Jesu zvinenge zvaakungoita automatic. Ah, ukamugamuchira iye as Lord, saIshe, he tells you what to do, where to go. Kureva kuti waane calculate, zvakafanana nemunhu ane key. Key haikinure imba, key inokinuriswa imba, which means kuva neright key usingazive the right direction to turn, you can still sleep outside. Kuva nekey kwayo, but usingazive kuti inotenderedzwa kupi, inodii, unogona kutowedzera kukiya kana kukurara panze une right key. Saka mumwe achinetseka kuti Jesu wacho ndakamugamuchira wani, pazvinhu zvacho hazvisi kuitika. Kunamata Mwari haisi magic. Kunamata Mwari relationship. Murelationship mune dialogue, kutaurirana, mune maprinciples, mune zvekuudzwawo zvekuita. I always refer people to this example. Kana wakambotambira kun'anga, ini ndakamboenda kun'anga kudhara. Kun'anga unopiwa mushonga unopiwa, but mushonga hauna kukwana, hausi enough kusvika wapiwa dzinonzi mhiko, zviga kana kuti maprinciples zvekuita. Unomboziva here kuti mushonga hauna power kudarika mhiko? That's why ukatyora mhiko, mushonga haushandi. Une mushonga kwawo, but ukatyora mhiko yawakapiwa, mushonga iwo chaiwo haushande. Why? Because chinonyanyoshanda munhu anawo kudarika mushonga wacho. Hauna mbondinzwa? Mhiko ine power kudarika mushonga. Ukatyora mhiko, mushonga haushande. Kurati chine power pamunhu ane mushonga chii? Hausi mushonga wacho, munhu ane mushonga. Why? Because ndiye anokonzera kushanda kwawo kana kusashanda nekuita safeguard the principles. So the same, kana watendeuka wauya kuna Kristu, mauri iwewo wato have a role to play for things to move positively or negatively. Ini kuchikoro kwandakafoira, pandakaita O level 94, mumwe wangu anga ari kuside kwangu apa ainzi Timothy, akapasa. Saka handigoni kunyepera vabereki kuti maticha anga asiri serious. Zvava pachena kuti anga asiri serious ndini. Why? Because kana mumwe wangu akaita maA, ini ndikaita maD, ndotaipiwa maA, ini ndichiachinja ndichiaita maD neunhu hwangu nekuita kwangu. So you can be in the same church, same preacher, same message, different results. You can worship the same powerful God, the mighty one, the God of Israel, and your life will be different. Munoziva here kuti Mwari anotida zvakafanana? Somebody came to me ndokubva ati, "Aiwa, kana achitida zvakafanana, seupenyu hwedu hwakasiyana, umwe ari nani, umwe hatisi right." Mwari anotida zvakafanana, seupenyu huchisiyana, hatimude zvakafanana. So toona sometimes ukupa panoparidzwa unongomira uchiwaila time, hauserious nazvo. Madiro ako aunomuita ndekungotiwo emergency case yekuti kana zvaoma uzotishendirangarirei, but otherwise kurangarira kuti kuna Mwari nekunamata Mwari mauri hazvimo. Zvirimo bedzi when things are tough. So Jesu wauya ndokusvikogara patsime. Iye zvakare ari tsime remvura mhenyu, but agara patsime remvura yaJacob. Mukadzi ari kuuya achida mvura, ari kuramba achivavarira kuda mvura yekwaJacob, achiignowa Jesu nekuda kwekuti Jesu atanga nekukumbira, yet iye maari mvura yacho anayo. Saka Jesu anowanzoita zvinhu tu, mvura nenyota kawanda. Paakanyimwa mvura, akabva atanga kuadvertisa yake. Kuti asi dai waiziva ari kukukumbira iwe waitokumbira kuno because ndinayo ende ndine iri nani kudarika yauinayo. Saka anokumbirirei iyi kana ane iri nani inodarika iyoyo? Ari kuedza kuunza a law of exchange yokuti ugone kuwana zviri maari kana wagona kutambanudza zviri kwauri. Life pachayo ilaw of exchange. Munhu anopa miti carbon dioxide, miti inomupa oxygen. Ukangoomera wafa. But oxygen yanatopayo ndaabho handina kupa ndoendesa, unofa nayo. Life pachayo ine principle yekuti breathe in and breathe out. Ilaw of exchange to live. Pane chinopinda kuti zvimwe zvigone kubuda. Wafana nemunhu aenda kujimu. Kuenda kujimu haisi garanti yekuti unosimba kusvika wakujima kujimu kwacho. Haungoti wasvika kujimu wogara woti haa gore rino ndinotosimba, hausimbe. Chinonzi kusimba kuzvirwadzisa. Chinoita kuti munhu asimudze simba achidikitira achirwadziwa ane goal yaari kuda inongowanikwa in pain only. Pain kujimu ndo the key yekunzi unzi monya. But zviri pachena kuti wese anoda kusimba kazhinji haadi zvekungozviremedza mahara. I love to give you this example. Ndainetseka pandaiva kuindustry kubasa kuti vamwe tinoita work hard tiri kuworkshop but mumwe anenge ari muofisi achiita work head kwete hard anenge achingoshandisa musoro ari palaptop achingobaya zvaanobaya handei kusalary uyu work head ari kupiwa zhinji ana work hard ishoma Saka ndakabvunza kuti maybe havasi kunyatsonzwisisa zviri kuitika pano. Svika mumwe akazonditsanangurira kuti ufunge iri kuitambika panapa hakuna favor kana jealousy yaitirwa munhu. Why? Wauri kuona ari muofisi ari kuzorora achishanda zvinyoro nyoro. Akamboita busy kuchikoro anga asingazorori achiverenga. Wauri kuona vaakuita busy kuseru vakatamba kudhara saka hautambe kwese. Iprinciple yelife. Udza ramasaiti kwako kuti kana mutambe kwese. Mutambe kwese. Mukomana ari pano izvezvi, mauri muna sekuru varimo, havana kutenderwa naMwari kuti vabude izvezvi. Sekuru munhu asina power, achembera, anoda rest, saka anozobuda time time. Saka pakafanira kutumirwa mukomana iyeyu ane power. Itori panguva yekushandira sekuru vari mauri, but ukada kurarama life yasekuru manje uri mukomana ukazorora, sekuru vanopinda busy. Saka uchiona kuna anotoita kumanikidzwa pakamba kunzi makura akaniregerai. Why? Because anga akakura kudhara asati akura. Kune kwaanga ari sekuru akatyora. Saka hapo kutomanikidzwa nekuti mari anotonzwa kuti ndikangozorora ndafa. Let me go back to the mystery of the waters. So Jesu auya ndokusvikogara patsime raJacob. Aripo mukadzi ari kusvika ari kuramba nekumupa mvura. Jesu ndokubva ati mvura dziri mbiri dzine difference. Iya unonwa unonzwa nyota mangwana unodzoka, which means inoramba ichicreata labor. Paunonzwira nyota mangwana watakura chirongo, paunonzwa nyota mangwana watakura chirongo, but the living waters mvura yandiinayo haunzwe nyota zvakare. Saka imvura rudzii? Imvura yekuti haipedze nyota, inopedza zvinoita kuti unzwe nyota. So mvura iyi ishadzo picture yemweya mutsvene kana ari mauri. Kana mweya mutsvene akurarama mauri, ananodhila nechacho chinofunga nekuda sin. Nokuti inzwaka, pane pekuti good, good thinking haigone kukunda spiritual attack. Wese anoita chakaipa haadi but anoita why nokuti kana asina kusarenda kuna mweya mutsvene haugone kukunda chiri spiritual kana iwe uri carnal kapawa kasatani kakavigwa pakuti he is a spirit being anooperata in the spirit so operation iri spiritual iri greater and better and powerful than operation iri munatural saka uchiona kuti chembere isina kuenda kucresh inoroya profesa yekuuniversity kutomuka achitadza kufamba musana wakabhenda iye ari ticha webiology anoticha mabhonzo but kune anomutyora mabhonzo iwayo why because ambuya vakamaster chinhu ichi muspiritual dimension haukunde chakaipa negood thinking whereas pese paunoti izvi handichada izvi handichada kuti handichada it's not enough why because kune spiritual drive yekuti unopedzisira wakuita zvausingade zvacho. Zvekuti wapedza kuita unongoti hazvina dhiri zvandizvifarire, but watoita kuda kuti pane simba riri above good thinking. Saka chaunoda chii? To surrender to the Holy Spirit. Wacho anonobata panoita kuti unzwe nyota, panoita kuti unzwe desire yezvinhu zvisina basa. Unoziva kuti naturally munhu akasikwa kuti agone kuoperata in the spirit, nokuti naturally you can be defeated nadevil. Haugone kukunda wakaipa by good thinking. Why? Nokuti he is a spirit being, anonobata mind yako, anonoadvertisa nekumaketa chakaipa in a way iri so carnal zvekuti by good thinking unobhitwa. Okay, I'll give you this example. Advert yedoro nekudhaka kwarinoita, nekusiya vanhu vamarombe kwarinoita, nekuparadza mhuri kwarinoita. Advert yacho haitwe nemunhu ari kuramba mukadzi, kana kuti akadhakwa, kana kuti ari kudzedzereka, kana ane hembe dzakabvaruka. Advert yedoro inoitwa nemunhu akachena, ari smart, ari kunwa panzvimbo yakanaka, the big five, akabata Zambezi, ane sutu yeti. Ukangopinda mubig five imomo, unotoziva kuti sutu yacho haitengeki. Hapana paunoona munhu ane kota aitadza kucrossa road onzi Castle Lager, wega rinourayisa munhu izvi. So they make sure kuti maeffects edoro haawanikwe paadvert yedoro. That's how carnal the devil is. Hazviite kuti advert yedoro iitwe nemunhu anenge atonwa. Vanoita munhu angoita sipo kugadzika pasi, was the big five Zambezi, anyatsorowa six coats, akanzi ita apa urinwe, anenge achitadza kumirira pa achitaura rafu nzoti saka kudii ikoko. So they make sure kuti kana usati wadhakwa, advertise chinodhakwa. That's how carnal the devil is. So Mwari unotiwanira nyasha dzekuti unotipa muono, evision yekuona kuipa kwechinhu chatinoda kupinda machiri iwe usati wapinda machiri. Mugadheni reEden, the devil akamaketa zvisingadyiwe zvikadyika. Munhu audzwa kunzi idya yese, siya uyu. Saka ndokubva advertisa wakarambidzwa wacho kusvika munhu akaita buy that advert yemuti wakarambidzwa. Adamu anga asati apedza miti yese inodyiwa. To see how powerful it is, inodyiwa yese asati apedza, nanga nanga newakarambwa iwoyo. Simba rechinhu chacho. Adzimai wawakaroora wekuti negore hamusati mapedza, watone girlfriend, unonyatsoona kuti zvakarambidzwa zvausina kubhadharira zvisiri zvako ndo zvaunonzwa kuti ava nendasimuka. Zvakabvumirwa zvako zviri official zvinobhowa. Saka kune vhesi inoti varume dai vakadzi venyu. Kare ndiri mufana ndaiti zvakanyorerwei, zvofanira kuita obvious ka. Iye ari wako wawakaroora uchida, unoregerei kumuda kusvika ndazoroora? Ndopana kuti kuda wako kunamata. Why? Because nature yedu hatiwanzoda vedu. Vhesi inoti varume idai vakadzi venyu. Panoti venyu ndopane vhangeri, otherwise dai vakati varume idai vakadzi, vaitononoka kunyora. Vagara tiri kutovada, saka takazonzi venyu, ndokuti aizve, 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 vatidzora tati takutofamba. So the living waters, tsime riri kunzi naJesu, yangu mvura ndikakupa. Kurati problem yataita, tiri kuramba tichipa vanhu the natural waters. What is a natural water? Revelation, mawarning. Ini kare ndaiudza kuti kutendeuka kusiya zvakaipa. That's why ndakaona kuti vanhu vakawanda havasi kuzotendeuka. Why? Nokuti takapreacha from the wrong angle. Kunonzi kutendeuka kuuya kuna Kristu ane simba rekuti usiye zvakaipa. Why? Because ukada kusiya wega hausiye, unombomira. Ausatomboona munhu anoti akasiya doro, wozoona achinwa. Anenge angosiya mapfungwa yake, but asina that spiritual power yekuregera, saka unenge wambomira. Mumwe ndakamunzwa achiti, "Hainini manje handidi kunyengedza Mwari, zvekuenda kuchechi uchiita tunhu kwako handidi, ndichaenda kana ndaa right." Sorry, akakuparidzira ndiyava kunyepera. Hausiye zvakaipa kuti uye kuzonamata, nokuti ukaona une simba rekutosiya. Usanamata, watoo Mwari. Because iye zvakatotora rufu rwake pamuchinjikwa kuti akupe empowerment to live that life. Uregere upenyu ihwohwo. Ukaona uchizvigona zvisina Jesu wawakagamuchira akakufira neropa rake, uchizvigona wega necommon sense, watoumwe Mwari. Zvakatoonekwa kuti all men fall short of the glory of God. We need Jesus, we need his grace, we need his blood kuti simba rake rigone kutipa kukunda. Saka vhangeri rechokwadi rekuti kunonzi kutendeuka kuuya wakadaro nokuti haurambi wakadaro kana wasarenda kwaari. Iye ane the living waters, anayo software yaanoinseta mauri yekuti chinoita kuti unzwe kuda izvozvo ndochaanodhila nacho. Mvura yandinokupa ndomvura mhenyu. Kana wanwa mvura iyi haunzwe nyota zvakare, but yadzokopukanwa nyota inombopera, but mangwana unoinzwa futi wodzoka futi. Saka toti wese ari under warning asina kugamuchira Jesu, asina empowerment, anombosiya zvakaipa but anozotanga futi. Azviita necommon sense, haana kuzviita by surrendering to him, the one who has power to make you live a righteous life. Zvanzi hazviite kuti tisheye nekuti maSamaria nemaJudha haadyidzane. Hausi mutemo waakagadza iye, akaberekwa zviriko. Hama dzangu ndinzwei, takaberekwa kune masystems, kune tsika, kune masayings, kune kutaura kwatinogona kumbofungidzira kuti ndo zvaifunga Mwari, tikashayiwa research yekuziva kuti ndiMwari here kana ndo zvaitaura vakuru vedu mukusawirirana kwavo. Hama dzangu, munoziva here kuti vanhu vaMwari vanogona kusawirirana but vese vari vaMwari? Pane nguva Bible parinotsanangura kuti vamwe vashumiri vakatadza kutenda Pauro. Zvaitotora ushumiri hwaMwari kushumira Peter ine vision yekuona mhuka dzisingadyiwe, Mwari vachimuti uraya udye. Peter ndokubva ati hadzina kunaka Ishe. Mwari ndokubva vati aiwa chandanatsa inini haufanirwe kuramba. Yaiva vision yekuti aende kunoparidza kumba kwaCornelius, nokuti iwo vaingotenda kuti the gospel is only for the Jews, which means zvinototora futi mushumiri kushumirwa kuti azive pfungwa yaMwari at moment. Nhamo ndeyekuti ukava mushumiri asingashumirwe, pamwe pacho unoita zvinhu nezivo but usina revelation of the truth. Peter wairamba kusvika Mwari vakatoti Peter hatumike kusvika ndamupa a vision. Kuvision ndomutsanangurira kuti kune varume vatatu vari kuuya nokuti tent gumbeze rine mhuka dzisingadyiwe rakadzika 3 times. Mwari vakati 3 times they represent 3 men that are coming to look for you. Kana vauya usarambe, enda navo kumba kwaCornelius nokuti ndoda kuti anzwe evhangeri aponeswe. Sei Mwari vachishumira kuna Peter, mushumiri akarerwa mudoctrine yavo yekuti it's only for the Jews. So you can be called by God, anointed by God to minister, but you need the grace to learn and the ability to learn from others. Jeremiah was a true prophet of God, but Mwari vakambomuti Jeremiah enda kumuumbi wehari. Anoendere kumuumbi wehari. Mwari vane zvavanoda kudzidzisa a prophet. Danger generation yedu, when you are a prophet, you don't learn from others. Ndiri chibaba ndini ndinoona, I will run everything. That's an error. Jeremiah, a true prophet of God, was sent by God to go and learn at the potter's house. And remember, a potter is not a preacher. Muumbi wehari haasi mufundisi, muumbi wehari. But Mwari vakashumira kuti Jeremiah, enda unodzidza kwete kuconference, kwete kuchurch, kune muumbi wehari. The danger of our generation, we only believe kuti Mwari anotaura kuchurch. Outside church there is no God who can talk to you. But there is murume anonzi Gideon. Zvanzi Gideon kana uchitya tora muranda wako pura church 7. Ononzwa kuti vaMidian vari kuti kudii? The Midianites were enemies to the people of Israel, but they had a message for Gideon. Iwe wakaudzwa kuti mufundisi wako ndiye pastor wako chete. Ndiye anotaura kuupenyu hwako chete. Vamwe vese ava matsotsi. Yeti kune message yako kumuumbi wehari enda uende. Why? Because muumbi wehari hatimise maclass yemaministers. I had somebody achisa comment vanzi ah, these guys anamuparinga is a motivational speaker. Even in the Bible, motivation is allowed. Simbe, enda kumujuru. Kumujuru kunonoitei? To get inspired, to learn. Zviri kuitwa nemujuru kuvaka churu, unity and strength and everything, and education. That's a message for somebody. Asingade kubatwa musoro. anoda kumotivetwa mumusoro to update life. Mwari vanototi simba enda kumujuru kwete kuchechi. Motivation is of God. There are people who lack motivation. Spiritually vari mature, spiritually vakura, but they lack motivation. David was anointed to rule over Israel. But after the anointing yaSamuel, akashedzwa kunoshanda ana munhu ari kufanirwa kutsiva. So, aidii kuna so? Airidza gitari, dhimoni riri pana so richienda. Yet the one aridza gitari aidzinga dhimoni is anointed to rule or to take over. Sei Mwari vatendera munhu ane anointing to rule to go and learn under somebody waari kubvisa anointing nyasha nesimba raMwari riri pamusoro paDavid. Haisi knowledge to run the kingdom, i-anointing to run the knowledge you learn from others. Zodzo zvafana nebhora. Kochi webhora anogona kusakunda Messi bhora kana Ronaldo bhora, but anokocha Ronaldo bhora. Let's take a picture. Kufunga kwako coach ari kukocha bhora Messi akanzi pindai muground mutambe, anganyatsotamba ndiani? Saka coach anogona kutokocha munhu anomukunda bhora achibhadharwa mari yekukocha munhu anomukunda. Chii chavari kurespecta? Vari kurespecta skill neknowledge. Skill and knowledge. Akashayiwa coach ari a great player, haana kwaanoenda, iye ari gifted. Gift is not enough unless you acquire skill to complement the gift. Chipo hachina kukwana kusvika wane skill, wane knowledge. So uchiona in the things of life you must learn to respect elders and those who are above you in every sector yauri. Why? There are things you only learn by experience, not by intelligence. Kune zvinongodzidzika nekuda kwezera nekukura. That's why I advise young men, young people to respect elders. Despite you are highly anointed, you are too much in the prophetic, learn to respect elders. There are things you only learn by experience in life. Samuel, Mwari vachimudana ari pachechi yepaShilo, First Samuel chapter 1. Samuel aimhanya kuna Eli achiti mandidana here? Eli ndokubva amuti dzokera, kana washedzwa this time unonoti Mwari taurai, muranda wenyu akateerera. Samuel ari kudanwa naMwari, ari kunodzidza kuna Eli asiri kudanwa. Sei? Nokuti Eli akambodanwa, anoziva kutaura kwaMwari. Samuel ari kudanwa but nekuleka experience haaziva kuti ari kushedzwa nani. He is the one ari panyanga that time ari kutaurwa naye naMwari, but it's unfortunate anoleka experience to know the voice of God. So Samuel akamentwa naBishop Eli, yet Bishop Eli is a failure pakumenta his own kids, vana vake Hophni and Phineas. So there are times yekuti you can easily judge. Kana akakundikana izvo anondiudzei, kana akakundikana izvo anondiudzei. Humble yourself and learn from elders. Vanogona kunge vakakundikana mune zvimwe, but havana kukundikana mune zvese. Chinhu chandakasaruta mudhara wangu inini, mudhara wangu haana kuenda kuchikoro, but akavavarira kuti ini ndiende kuchikoro. So to me is a hero. Asiri ari uneducated kudaro, but wakatendera kuti iye pastrength yake nekushanda kwake aone kuti vana vake vadzidza. So mukusadzidza kwake to me is a champion, nokuti mukusadzidza akagona kushanda akadzidzisa vamwe. So respect yangu kwaari inoramba yakakwana. Why? Nokuti ndiye akandisvitsa pandiri, nyangwe iye asina kubvira asvika pandakasvika. So Jesu wakauya ndokubva agara patsime, akati kumukadzi ndipo mvura, mukadzi ndokubva aramba. Jesu ndokubva atanga kutaura difference yemvura. Zvikanzi ari kukukumbira ane mvura mhenyu, the living waters. And the type yemvura yake ndeyekuti kana wanwa haunzwe nyota zvakare, but yako ukanwa mangwana kuseni unogona kuuya kana na 10 manheru unogona kudzoka futi wakuda imwe. Difference yemvura inorevei? Inoreva the difference ya Holy Spirit. New Testament church and the Old Testament church yaifamba nelaw. Law yaingova warning, don't do this, don't do this. But grace empowerment, receive him for he can make you able. Ipapa apa pasi chechi papa difference yemvura. Panotaurwa nyaya yemweya mutsvene, nyaya yekugamuchira nyasha naKristu Jesu. Because I've seen people wekuti havana kugamuchira Jesu, but they just joined the church nekuda kwekuti munhu akashumira akashumira zvavakada, even zvisina kuchinja upenyu hwavo, but vakazvifarira. Andi unoziva kuti ukasangana nemunhu akavenga munhu wawakavenga, unogona kufungidzira kuti munowirirana. Gamba mune common enemy, but hamuwirirani. Ndakamboenda kubhora, Caps ichitamba neTP Mazembe kuDRC. Ground ranga rakazara green and white. Ndikati, "Ko, Caps ane masapota akawanda soindawa?" Zvikanzi, "Aiwa, mamwe madhimbari ari kutsigira zvokumusha." Zvokuti next week TP Mazembe ikadzoka, vachaona kuti katimu hakana vanhu. So there are times yekuti mukaita common enemy, you think you are one. Ndikamira pano ndikatuka mumwe mufundisi usingafarire, unofara kwete ndataura zvinochinja upenyu hwako. Ah, I always tell people kuti kutaura pamusoro pemumwe mufundisi harisi vhangeri, zviziviso. Ndinganozvidai ndinga zviziviso hazvitombochinja wewo kana ka1, and hapana kupona kwaunoita, hakuna zvinoitika muupenyu hwako, unongoseka chete. Tashi was right, itsotsi, that's right, vese havazive Mwari vatsotsi. Iwe unomuziva, hauzive. Waimprova life yako yachinja? Hauna. Unongoti, "Yes, off," woenda kumba, gore rotopera, nothing is changing in you, but you are smiling outside, yet you are dying inside. Kana ndapedza kuti kwamwe mufundisi unofanira kundikwenya kuti chimbotauraika Jesu tipone. Why? Because anotiponesa ndiye akaenda paCalvary, kwete inini kana umwe pastor. Hakuna a man ari worth kuparidzwa, hakuna ari worth kuparidzwa. NdiKristu akaenda paCalvary kuti vanhu vaponeswe. Ndiye ega anogona kuchinja upenyu hwevanhu, ndiye ega akakuwanira nyasha nekukuda. Nokuti nyange ndikatuka vandatuka vaukavengawo, but kuti nii ndifire iwewo, handiite iyoyo. Kana ukanobvunza pasta wako kuti, "Pasta, munogona kutifira here?" vanokudza kuti, "Nemhuri, siyana neni." Ndo panoti munhu tsano, panoti munhu apa imbomira, imbotsvaga Kristu. Munhu, you can start on a good note and end on a bad note. Saka asingatrustwe kuzembera pamunhu, unozembera pana Mwari asingashanduke. John the Baptist akatomboparidza chokwadi wani, iro gwayana rinobvisa zvivi zvenyika, achinongedzera Jesu. Ari mujeri ndokubva atuma vanhu kuti, "Mubvunzai kuti ndiwe here kana kuti timirire vamwe." The same man. Ipapo hazvina kuti abackslider, zvinongoreva kuti ari kungodoubta, but he's still a man of God. Ukabirwa nemupurisa, hauti, "Ndabirwa netsotsi," unoti, "Ndavharwa naofisa." Haabve rank yake, anenge ambokutsotsa ari murank iyoyo. So danger ndeyekuti munhu anoramba aine that title but aakuwrong side. Ndo yakagonekwa naFaro paaida kuuraya vanakomana vese vemuEgypt, vechiHebrew muEgypt. Haana kutsvaga mabhinya, akatsvaga vanhu vari trained to help, ana nyamukuta, mamidwife. Ndo vakanzi, "Kana paberekwa mukomana, urayai." That's why it was easy kuti vanakomana vafe, because vaurayiwa nemunhu anosunungutsa, kwete anouraya. Naturally they were trained to serve semamidwife, spiritually they were assigned to kill. Ndosaka vakava successful kusvika Mwari aunza a picture, a vision, an instruction kuna mai vaMozisi kuti, "Kana mabereka wenyu, endai munoisa kurwizi." Why? Because chiri kuuraya vana ndo chakatrainwa kusunungutsa, zvokuti wese ane nhumbu aitarwa nanyamukuta ainyemwerera kuti, "Makadii gogo, mazuva angu ava padhuze." Ototengera nyamukuta koko ari paassignment to kill. Title haisi nyaya. That's why pakaberekwa Jesu pakafa vana vakawanda. Vakafirei? Matthew chapter 2, vane 2 years and below, they were killed. Vaifirei? Title ipi? Mawise men akati kuna Herodi, "Tiri kutsvaka mambo aberekwa." Saka vana vese vari kuurayiwa vari kufira nyaya yekunzi mambo, even vasiri madzimambo. Title iri dangerous. So kune mvura mhenyu, ungoita mvura yetsime raJacob. The choice is yours, oda kunwa ipi? Problem yetsime raJacob, unoramba uchinzwa nyota, but ukanwa tsime raJesu, the living waters, chinobva chava chitubu mauri and haunzwe nyota zvakare. Hama dzangu, a lifestyle inofadza Mwari. Ndeyekuti munhu agamuchire Jesu, ndeyekuti munhu asurrende upenyu hwake kuna Mweya Mutsvene. Dambudziko rataita ndekuti we have surrendered to ministry, to church and to pastors, but we have not given our lives to Jesus. Uchitopedza kuparidza mubvunzo wekutanga wemunhu ndewekuti munobata muri kupi, kwete kuti makabatwawo nani kuti muite izvi. Because pfungwa yemunhu ndeyekuti ndofunga kwaanopinda ndofunga kwawo ndokuri right. Ah, pachechi panopinda vanhu hapapinde ngirozi. Unogona kutopinda kuchechi ukatonyewa. Ukaona wese munhu akabuda muchechi haana kubudira kuti Mwari ari rafu, akabudira vanhu vari rafu. Mwari anoramba ari right. Hakuna akabuda muchechi akati Mwari wacho aizondikanya aizodai, anokudza pamusoro pevanhu. Why? Because kunopinda vanhu. So chaunofanirwa kuita chii? To get the living waters. Iri tsime raJacob nyangwe iye inzwa anobva ati kuna Jesu, isu takatomirira Mesaya. Mesaya akauya achatiudza chokwadi. Jesu ndokubva ati wauri kutotaura naye ndiye Mesaya. So kana uri wekutsime raJacob hauna a revelation to see the things of the spirit. Kunzvera nekuziva zvinhu zvemweya kunokosha. Why? Nokuti kune musikana ava nemweya wokuuka Acts chapter 16 aiteera Paul naSilas achiti avaranda vaMwari vanoparidza zvokwadi vateererei. Paul ndokubva atendeuka and he rebuked the spirit instead of praising her nokuti ari kutaura zviri positive but with the wrong spirit. Danger yezvinhu zvemweya hama dzangu hazvigumire pamashoko. There's a spiritual drive behind every message. Panogona kuve a good message under a wrong spirit zvekuti unogona kuwinana nazvo ukazvifarira but at the end it will be disaster. A good message inogona kupushwa newrong spirit vanhu vakaparara. So pese paunoti waparidzirwa kuti powerful, that's a good message. Usiri spiritually mature, usina the living waters, in danger. Sei Paul achituka musikana ari kumubhiga ari kumusirespecta? Kamusikana kakati kudii? Avaranda vaMwari vanoparidza chokwadi vateererei. And Paul turned and rebuked the spirit, not the girl, the spirit. But Paul was mature yekugona kuziva kuti message yaataura ndiyo tiri vana vaMwari, but the spirit behind haasi Mwari. So even the devil can preach a right message with the wrong spirit. Baba, kune zvinhu zviri right zvisiri right kuupenyu hwako today zvinogona kukuwadza nekukuuraya. Tine vanhu vafa vavigwa kumakuva kwete nekuda kwenhamo, nekuda kwekuti vakazoita mari. Mari yakasvika pakudambura upenyu hwake. Tine pfungwa yekuti ndikaiwana zhinji ndorarama zvakanaka, but kune zvinhu zvokuti kana zhinji yacho yapo kwakanaka kuraramika kwacho kunogona kutonetsa. Kuparidza munyika unonzwisisa zvinhu zvakadaro. Munhu anoita mbiri kunzi ane mari, ane mari, ane mari, afa. Ane mari, ane mari, ane mari, afa. Ane mari, ndiani izvi, ndiani izvi, afa. Ko mari yacho iri kudii kunyatsosustaina chilife chevanhu ava? Even the devil anogona kutuma kamusikana kanotera Paul naSilas kachiti vabhige vakuze. Vazotomboona kuchechi vanhu vachimboisa mic pamuromo wedhimoni riri kumanifesta kuti inzwai munzwe dhimoni rinoti kudii. Moto ndatsva, moto ndatsva. Ndakabata imba yake, ndakabata muchato wake. Wanzwa wazoona musana usiri kuroorwa. Dhimoni riri kutotaura. Beware, the devil's language is lie. Ada kuti pastor vaise focus pamarriage yeti dambudziko remunhu haana kubatirwa kumarriage. Madhimoni haagone kutaura chokwadi. Pese paanomanifesta achitaura, ukashaya mweya wekunzvera, uri kudhiraivhwa kunodeliver a wrong thing. Sei dhimoni mumusikana rakati avaranda vaMwari vanoparidza chokwadi, chii changa chakaipa chakadai Paul aite rebuke? Vanhu vakatevera Paul naSilas pavari kuparidza vachifamba sezvataura dhimoni. Pane mission one yatoitwa abort, mission yekunoita miracle muprison Acts 16:25 pavanonovhura masuo ese ejeri mugadhijeri arimo obva aponeswa. Kurati salvation yemurume iyoyo ine influence yagadhijeri to the fellow prisoners mangwana kana akuparidza Kristu. Saka the devil akaziva kuti better aterwe nevanhu 50 pane kuti azoterwa nemunhu one anokonzera 1000 kupona. Dhimoni raicapitalizer nekuona kuwanda kwemakaleti maeffects ezvichaitika. Zvanzi ava varanda vaMwari vateverei, handizoti baba pana vanhu vangani vaigona kutevera. Zvakaipei? Vanofanirwa kusungwa voenda kujeri. Miracle painoitika gadhijeri paanopona obhabhatidzwa inzi Gaius. Zvoreva kuti aane influence nokuti ari kuprison kuna vanhu vazhinji. Kuda kuti kuponeswa kwagadhijeri kwaigona kuponesa vasungwa kana entire town. Than kuteerwa nevanhu 50 nekuti dhimoni rataura. There are times yekuti breakthrough kwauri breakdown. That's why Jesu paakazvishandura mabwe chive chingwa aitoudzwa aine nzara ndokubva azviramba. Anorambirei nokuti kana iri nhau yekudya une nzara ibreakthrough but une chaakanzvera kuti iye pachake is the bread of life uye pachake is the rock of ages. Saka anoshandura mabwe chive chingwa ari kungonzi zviitwe iwe wacho zvisaite uzvipedze wega. Kuti paitaurwa a mystery yeidentity nekuzvifaita in the spirit. Kune zvinhu zvakanaka zvisina kukunakira today zvekuti Mwari chaanondokunyimira nekukushayisa kukuda. And I always refer people to an example nekuti mwana wangu andinaye kumba mufana mudiki so patinodya sadza nefish tinowanzomupa mukaka chatinopira mukaka kusi kumumaka kumuda. I'm sure you understand that. Tinomuda zvekuti fish abate nekunaka kunoita fish tomupa mukaka isaini yekumuda but iye akasazvinzwisisa anopota nyatso vanhu vakwandimaka vandiswedze kumukaka but there will come a time yekuti uchakura uchasvika pakugona kuselekta minzwa nenyama then you are allowed to enjoy. So kuda kuti Mwari vanotomirira maturity. Do you know kuti a mind to manage or the ability to manage imwe qualification for a blessing? That's Genesis 2 verse 5. Inoti kudii? Mwari havana kutendera mvura kunaya panyika. Hakuna kana ishirapu yakakura mugarden because there was no man who could till the ground. Plani yaMwari yaiva yekuti pave negarden. Saka kuti pave negarden panofanirwa kuva nagardener anomaintaina the garden. Pakashayikwa gardener, the garden will automatically become a jungle. Garden reHarare rinoramba riri garden nekuda kwevashandi vekanzuru. Vakangoita strike for 2 months rinotoita sango reHarare. Which means the gardener, the man, the ability to take charge, take care, inokosha. Pane chinhu saka uchiona kamwana kadiki so kakauya kakati ah, ndinotenda with God everything is possible, ndinamatire mufundisi ndoda kuti ndibude ndebvu handinamati ndokwadza kuti kura dzinobuda unadzo dzakapiwa time nelevel of maturity. Kune zvausingawani kwete nokuti wakaroiwa asi nokuti hauna the ability to manage. So kuti unongonamatirwa haudoni, life yako ndo yakadona. You only think of the devil. That's why some are prophets, some are evangelists, some are teachers. Kune imwe challenge yauinayo yekuti you only need a teacher to teach you principles of life. You don't need a prophet. That's why some are teachers and some are prophets. But your pfungwa yako ndekuti vakandiprofita so zvinhu zvangu zvinoita. Kana varoyi vangu vakafa ndinobudirira. Funga kwako Strive Masiwa akauraya varoyi vese rokwa Masiwa kuti aite ekoneti. Kuchori nevaroyi nanhasi. Ane principle yaakaita engage yekuti whether variko havako he can still make it. Law of gravity nanhasi ichiriko but ndege inoopareta mumadynamics ekuti inosumuka law yacho iriko ende inomhara painenge yakuda. Those are systems dziri kuapply on the ground. Mwari ndovakati let the birds fly nanhasi ostrich haibhuruki. And hakuna Bible rakanzi ostrich you are too heavy, you are too big. Let the birds, ostrich in group of birds, even today it doesn't fly. What's the reason? What's the secret? What's the clue? Ukatarisa paostrich chinhu chihombe zvese zvakakura chidiki paostrich chii? Munhu paanoberekwa anotanga kuda chii? Why? Because panyika pauya usati wafamba funga. Unofambira mahara, unoshandiswa. Amen. Amen. Yeah. Bible harirambidze kufunga, rinoti musafunganya. Hakuna vhesi inoti do not think, inoti do not worry. Why? Because thinking, mind, i blessing. And the mind dzakasikwa naMwari kuti dzinostretcha kugona kuita zvinhu zvakakura. Solomon the richest man akararama panyika panapa anga asina foni, even kambudzi chako anga asina. But dzaiva mhene dzekudhara. Changa chakashota chii? Hakusi kusaropafadzwa naMwari, hadzina kustretcha kusvika palevel yekufunga zvatana zvingoenda. Anoona munhu wese ari panapa haana mbosikwa naMwari. Vakasikwa mazita avo ndinawo ari muBhaibheri vanonzi Adamu naEvha. Kubva ipapo vanhu vaingoberekana. Inonzi reproduction hainzi creation. So kune zvinowanikwa muremu yereproduction zvekuti ukatsvaga kucreation hazviko. Miti yaunoona haina mbosikwa iyi. Bible rinoti kune miti yakasikwa Mwari ndobva vati kudii? A seed must produce after its own kind. So ya reproduction kwete creation. Mabuilding ari kuona haana mbosikwa naMwari awa ithinking yemunhu akasikwa naMwari. So kune zvimwe zvaunochema kuti Mwari ndiitire yavachaita because pavakatosika iwe ndounoita izvozvo. You have got a mind and a blessing to operate in that dimension. The mystery of the two waters, John 4:24. Jesu anzi inini andinayo haunzwe nyota zvakare. But ye Jacob ukanwa unoramba uchinzwa nyota. Imvura rudzi yekuti ukanwa haunzwe nyota futi. That's the picture of the Holy Spirit. Wekuti kana aa mauri he takes charge and controls you. Kana usina mweya mutsvene unenge wakufunga wega nekuronga wega. So good thinking haidarike spiritual attack. Mazuva ati atiri kumabhawa ikoku tinorarawo kumba kwezvifeve ikoku ndaitova munhu anotofunga wofunge ndiriko wapedza kuita zvaunenge uchiita wega wanyatsogaya kuti but apa pane zvandiri kuita mari yaitokwana mbudzi anditi ngatiwiranewo andi unonzoita musoro kana wapedza. Let's be real. Your mind pagood thinking pakuva munhu chaiye unenge uri right but unenge usina that power mvura mhenyu mauri inenge isimo the sixth cent chinokuudza usati wapinda mazviri pane chinofanirwa kuudza kuti izvi hazvibhadhara hauna zvaunenge uchiita but kana usina pfungwa iyoyo chinokuudza kuti uri kuruza vamwe vari kusipapa uri kutononoka so ah, mena hako wapedza yorivhesa mind yokuti kuti hapana ndopasina zvauri kuita manje ndofira mahara ende uri kuwesta mari wobva wabuda mba imomo chekeza wabuda imomo waenda kwawaenda chibata mari todzoka futi pfungwa yacho anoziva kuti munhu wese ane musoro kana asati aita mari ukaiita unozoti handichazoroga yapera wonyatsodrafta kuti ndakuvhura shopu ndakudai ndakudai yauya woti tichavhura money is a spirit ka mari ine language mari ine zvainoku ausana muzari munhu kana achitaura so unoona achiti ah, ah, mari iri kutaura money is talking the same with poverty poverty inotaura futi pane pekuti munhu akataura unonzi ati apa nhamo yataura ah, let's be real kana mari tichiti inotaura mari inoudza munhu chinja step usataura nemunhu wese wese unongoneka waye muone Nhamo futi inotaura, inokuudza zvekuita, ine language yayo, asi Mwari vanotaura. Hama dzangu ndinzwei, nhamo yatasangana nayo mugeneration yedu ndeyekuti issue yaKristu the living waters yakaiswa pasaidi. Mukadzi uyo anga akutotaura zita rekuti anzi muri mukuru here kuna baba wedu Jacob, comparing God with man. Pastor wangu anoti pastor wedu akazodai, wedu ndiye chaiye, wedu haadai so, wedu haatsotsi vanhu, wedu haazoita zvakati. Ari wetu kuti ashumirwa akarurama akatendeka ndiJesu chete. Inini ipapo handikwane. Kana ukatondifarira unenge watosapota kwete mutendi, handina matwe. Saka danger ndekuti asi kutsvaga masapota nekutsvaga vatendi vanamate Mwari, Mwari avandudze upenyu hwevanhu. Pastor Ndinga anozodai, uyu haasi serious, uyu haazive. Sugar advert yayo haimbofa yakataura nezvesauti. Sauti inongovava mahara ini kutapira wani sauti yava ah! Kana uchitapira rova side rako rekutapira. Bible rinoti you shall know the truth and the truth shall set you free. Kwete kuti munotanga mangozivisa zvisiri zvokwadi. Ah! Chinhu chakaalainwa naMwari to set people free is the truth and the truth is a person. Who is the truth? NdiJesu. Anoti I'm the way, the truth and the life. Akatoudzwa pastor kuti ndinotopinda iko because ndiyani chokwadi. Munhu can change anytime. Johani chaiye Johani akati kuvanhu iri gwayana rinobvisa zvivi zvenyika ndiye akavatuma kuti mubvunzei kuti ndiwe here atimirire umwe. Munhu can change asingashanduke ndiKristu. Muri mukuru here kuna baba wedu Jacob? Uchiri kutaura zvevanhu. Jesu ndiye mukuru nokuti Jacob akakupai tsime rekuti munonwa, but tsime raJacob harina security. Chero atanga kusvika anogona kuisa poison, atanga kusvika anogona kuita zvaanoda, but kana riri tsime raKristu rinenge raamauri, angatoripoluta ndiwe muridzi waro kwete mumwe munhu. Let me just finish one statement. The mystery of the waters. Jesu anoti, I'll give you the living waters. Yekuti kana wanwa haunzwi nyota zvakare. Haana kutaura zita remunhu, ataura pamusoro pemvura menyu, anova mweya mutsvene, anova yaKristu Jesu. Uyu mukadzi anga achitaura nezvei? Aitaura nezvababa wedu Jacob. Vhangeri rekukompeya nderevana vadiki. Pauro akambosvika pane chimwe chikwata chichiita nharo, vamwe vachiti tinowo kwaApolos, vamwe tinowo kwaPeter, vamwe kwaSifasi, vamwe zvikanzi ah, pamazita ese amataura yamaking an error. Akaenda pamuchinjikwa neupenyu hwenyu ndiani? Apolos neeloquence yake haana kufira vanhu, akafira vanhu pamuchinjikwa ndiani? NdiJesu. Saka zvokuti tinowo kwani, tinowo kwani inharo dzevana vadiki. Kana wakura mukingdom yaMwari hapanongedzerwe madzibaba edu ana Jacob, panotaurwa pamusoro paKristu anochinja nekuvandudza upenyu hwevanhu. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for mazviita nekutaura muupenyu hwedu. Tinokumbira sekwamuri. Zita raJesu. Amen and amen. God bless you. God bless you. Mufambe munyasha. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. We meet again. We meet again tomorrow. Praise God.